Kwazaya na madzibaba makadini mutsa tinotenda kwakadii kumakona mana ya Afrika izuva rechishaniri tiri kumasowe takazorora vamwe vari kuti hanzi tiri paKrisimasi manje Krisimasi kuchishana hakuna Krisimasi ka hanzi izuva rinourayiwa vanhu nezuva rinopondwa vanhu saka taona zvakakodzera hedu kuti tesora tiri pamasowe tiri kunamata tichengetwe hatiriko tiri kunamata tiripo paMozambique apa muchimoyo ndebvu dziri ngokurowo ndaida kuti dai dzasvika pane dzamadzibaba Sapureni wepatete apa Sapureni patete zviri sei takachengetwa hama tarisa zvadzaita idzi dai dzangosvika pako apa asi dzako manje dzakasvipa usvike pakuchena apa takanzi ndefana kufata chembera wakasafa wachembera unenge wajiwa nechikara hama yangu wajiwa nechikara wakasafa usina kuchembera unofana kuchembera tinotenda hama maita basa kune vanamata vachengetedza zuva iri rechishaniri musi wa 25 uyu December iwe uno muna 2020 muno tiripo iri paMozambique apa chimoyo apa panyama Jesu apa ndima madzibaba Elliot tinotenda